There are men of God vari kutoshuwira kuti dei Prophet Magaya vanyuwa vasingatovafariri vasingavadi, vanofunga kuti ivo kana Prophet Magaya vakanzi vasungwa, vanhu vari kuchechi kwaProphet Magaya pamwe vachauya kuchechi dzavo. Ina ndichika sindotochika kuchika kwacho nokuti ndokunochikisa. Ladies and gentlemen, welcome back to yet another interesting episode. And this time, tina Commander Ibrahim, tantani nguva yakati rebei tisinobva tambogara nawo pasi ndofunga revelation rawo tinenge tanga tarijaira. Commander, welcome. Thank you, Babazi. It's a pleasure to be here. Yes, kuri sei kudomboshara. Domboshara kwakanaka. Sei musingaito semamwe mamen of God ari popular but vanenge vatisati vanewo mari yakawanda but vachinorenda kugara munana Brook, munana Arlington Park. Why? Ndakakura ndichiroja. Ndarangwa ndamboita imba. Ndaigara mba yebasa pavakazoshayika takava titanga kuroja. Saka chinhu chinonzi kuroja chinhu chinorwadza zvisingaiti. Zvekuti brain dzangu patakangotanga kungoropafadzwa nezvilendi nei the first thing chakava musoro mangu chindoda kubuda muuroja. All right. So I'm currently building something quite big muborodo. Well, by the grace of the Lord, by end of the year teta muborodo, but tisingaroji. Musingaroji. Exactly. Mabesera roja mune makore mangani? Ayo ndichiri kuroja. Izvezvi. But you are building. But ndiri kuvaka. Well. Saka kwandiri this is me, it's not everyone else's opinion. Hazvindimekere sense kuroenda mba ye1000 kana 2000. Mari iyo ndichitadza ngoivakisa kuti ndipedze kuvaka ndigare pano. 2025 angamira sei Commander? It was a very good year. We celebrate grace. We have no complaints. Any tangible milestones amanoti this is what we achieved? Personally, rekana kuti I think mostly personally, ministry munogona kuzongoifeature. No, we achieved a lot. Quite a lot from financial life yakachinja, connections, links, even kuzikamwa. Thank God for people like you. People now know us almost everywhere. Paunofamba pese panotor them nanosota no Commander. You know, above all testimonies, vanachitirwa zvakanaka. So it was a very good year. Ndawana muri kuenda kuchikoro. Yes. Yes, kuchikoro zvekudenga. Chakakosherei kufundo dzepano panyika idzi? No, basically inini handidzidziri kuti ndigoshandisa what I have learned. Maybe like kutsvaga basa or what, no. Just to sharpen my intellect. Kungoti pfungwa dzigare dziri sharper. You know, hauzivi zvese. Kuna vanhu vanoziva kudarika, saka if you get a chance yekugara pasi wodzidziswa nevanhu ivavo, if you do a masters or whatever, zvakakosha. Zvinongokuwedzerawo intellectual capacity yako. Alright, ndakaona muchirohwa futi last year nenhau yekumwadoro. Ndaona izvezvi rinenge dore. No, iwine. Wine doro. Handizvozvo. Kana uchida kuisa in that way. Anonzi I'm a man of God or one church. Hanzi fornicators, adulterers, drunkards shall not inherit the kingdom of God. I'm not a drunkard. I drink wine. Kova nomwadoro. There are two different things. Chinonzi drunkard zvinoreva an addict to alcohol. Chidakwa. Kuti munhu iyeye akugara ari under the influence of alcohol, ari controlled by alcohol. But drinking, it's something that is different. Jesus Christ drank. Jesu aimwa. It's there in the Bible. Revanhu vanocriticize vachostorimo. Saka nei isuti tichirambidzwa kumwa? It's doctrine. What's good for that doctrine? Because pese vaneswa doctrine tenchida kuti musakomanda ka muti dzose kumashure kuti no vakaintroduce doctrine rakadai because of zvakadai but izvezvi taakuchinwa because pamwe zvavakaintroduce izvozvo zvanzviri irrelevant. First of all, I want people to understand that what I do doesn't portray what people should do. But you don't do it in private. Yeah, it's my life. I'm not a hypocrite. Also, but imi muri role model rangu siku. Inini, without asking, I would drink this because I saw you drinking it. But someone will ask me, why do you drink? Ina ndingazomuti role model rangu unowa. Uye role model rangu ndida kuti ndipo
mareason kuti as a man of God just drink because of this. No, I drink for my personal reasons. What people should understand is that we have personal lives. I don't teach you my personal life. I teach you what you're supposed to hear. I teach you the truth. Yeah. As I live the truth as well. Handiraramire vanhu. Wazvona? Saka handiti kana ndine mukadzi wandinaye nhasi tikanetsana pamwe ndikambata nechikomba ndorega kumuramba ndosafa in marriage because vanhu vachati kudii. No, I don't do that. As long as what I'm doing is not against God, as long as what I'm doing it's not against the ethical values. Understand? Why not my ethical values? Because ethical values ano bata in any place where you are on earth. But my moral values anogona kusiyana nenzvimbo. So as long as I'm not violating ethics, as long as I'm not violating God's parameters, andioni pane problem. Jesu aimwa wine. Saka dei kwakanzi neshoko kumwa waini anditika kunotadzisa kupinda denga kana kunotadzisa zvakati. Maybe we will say something, but it's not like that. Amen. Ladies and gentlemen, maybe ndiri kuratsika tiri kuti commander kubva Jesu paainzi aimwa waini kusvika patiri pane zvakaitika pakati zvakaita kuti vanhu varambidzwe kumwa doro. Vanhu havana kurambidzwa kumwa doro. Vanhu vakarambidzwa kuva addicted kudoro. And the person who addresses that issue is Apostle Paul. Ari kuiadresa ichitangira paHoly Communion. Kuti vanhu vanga vakuya nemazangata avo vachimwa Holy Communion. Yes. So ari kuiadresa futi because ukatarisa mabhuku aPaul akawanda, they were there for order. I'll give you another example. Paul anoudza Timothy kuti vasatendera vakadzi kumira pamberi pekereke. But vakadzi vanenge vachida kudzidza vaende vanodzidza kuvarume vavo kumba. That was not meant because there was something wrong with the women. Zvaitika panguva yaya kwave nemovement yechimwari chainzi Ashera. Handitika a goddess called Ashera. Saka panga pane vakadzi vaizviti mapriestess aAshera who were now moving around mumasinagogue nemachurch vachiparidza gospel raAshera, which was a gospel ranga riri against submission towards varume. Saka Paul addressa specifically those priestesses kuti musavarega vachimbira pamberi pechurch. And musaalawa vamwe vakadzi kuti vateerere vanhu ivavo. Kana vachida kunzwisisa zvavasinganzwisisi zveshoko ngavanovhunza varume vavo. He was now restoring submission. So Paul zvinhu zvakawanda zvaaitaura, it was for the sake of order. No, it doesn't apply. It doesn't apply to church. No. It doesn't work like that. It's just like kuti Mwari akati kuvana vaIsrael, don't sleep with your wives during their time vari mudesert. Handitika zvinhu zviya zvaitirwa for medical reasons. Handitika hygienic reasons, because vanga vari mudesert mamusina mvura mamune tsvina. But medically, if you sleep someone ari kumaperiods apana zvinoitika. You understand? So zvinhu zviri mushoko zvakawanda vanhu vanofanira kutanga vanzwisisa kuti zvaiadreswa kuna nani panguva yeyi zvichiitirwei. Saka imi vamuti nekuti vana vaIsrael vari kuBhabhironi vaipfugama utarisa kumabhazuva nekuti ndokwa kune temple, then imi mubva mati kunamata munhu wese ngatarise kumabhazuva. No, there is always a reason why something was done ende zvaiudzirwei vanani. You get the sense? So nyaya yewaini yaitsiurwa naPaul kana nyaya, because do you know kuti Paul anoti kudi anoti kuna Timothy, take a little wine for your stomach. Saka iwe ukabva wangodzura scripture yenoti nevanosimbomwa uri kutaura kuti even Paul, even Timothy will not inherit the kingdom of the Lord. Yet that is not what Paul was saying. Yeah, you understand? Chidhakwa chinonzi chidhakwa, it's an alcoholic. Munhu ari addicted to alcohol and akutoendeswa kumatrix. Urozvibata. Pane pamwe futi panotaurwa kunzi makings ngaasamwa because azonyatsogona kutonga. Chinonzi king, tikati unonzi king Zigo. There is Zigo. There is the king part in Zigo. Excuse me. Which means kingship is within your office. Saka uri kunzi kana uri pabasa, don't drink. But it doesn't necessarily mean kuti you are not entirely supposed to drink. Not supposed to drink. Naona ruoko rwakadzara matatu. Yes. Yes.
hanzi musaise macutting nebhayibheri, do not cut chakadaro akarambwa kani bhaibheri matatu ndivanani vaiudzwa ndo chekutanga. ndivanani? So God wanted the children of Israel to be different from Philistines, to be different from Amalekites, because Amalekites, Philistines and other tribes vaizviisa inzi tribal marks. Right. So they were putting them on their bodies in form of tattoos. Saka it was specifically for differentiation, kuti tione kuti aiwa iwe uri muIsrael hausi muPhilistine kana muchi. You get it? It was not for spiritual reasons. But as for my tattoos, anditika matattoo aya ndakaisa aya kaya tichiri vapfana tisati tatombotendeuka tisati tatombodii anditi. So these are parts tongoti, but I'm not even ashamed of tattoos, because this vessel, this is just a body, it's a container. Ko vatenda vavhunduke vakavhunduka inenge yatongo problem yavo yekuvhunduka. Inini inenge isiri nyaya yangu, because inini handingatadzi kupfeka hembe dzandoda kupfeka kana kuti uchanzone matatu. Iyo kaona wekomanda wane matatu, iwo matatu asingakuitiri, inda unotsvaga masango kana marufu asina matatu. ndikupaona hanzi market yakakura une kwekuenda kwakawanda kanaona kuti because for me, you being affected by something that I cannot change, it's silly. Because you don't come chasara nje kuti ndebvu dzako manda dzoniboa dei vagera kana kuti bvudzi ravo kana hairstyle yavo kana mateya yavo. No, basically when you come, you are coming for the word, for the ministration. That's what you should get. Zvimwe izvo zvekuda kundiongorora nenge ratondra. 2026 the usual norm. Kudhara kwambirwa zvematheme here comment? I wouldn't know, but I think so. Haisi practice yatakamba manje early 2000s or kuma 1990? No, basically people had themes, because gore negore vanhu vaitonamatra certain things. Ma-resolutions atainyora mumabhuku edu, those are some sort of like themes. Saka imi makapaura theme gorero? Yes. Inonzi chitheme? Theme yegore rino iri yekuchechi kwedu. The year of power. The year of power. Yes. Riri kufambire power. Power riri macategory. The power that we're talking about is power within us, ability to progress in any sector of your life. Chendangoti power kaya ratinoona chidemonstrate nawo ta Magaya Junior what? No, that's deliverance power. Deliverance power. Yeah. So it's like this, the year of power. What does it mean? Ana grace, ana chichi yavasisi kwenu. Variko. We are already in grace. So in other words, when I'm saying this is the year of power, this is the year of dominance. This is the year of dominating. You should be in power wherever you can. You should dominate in any sector of your life. All right. Yeah. Matheme of men of God of Namagawa now. Prophets, Ibrahim, this the year of strange anointing. But he later gave one a decisive prophecy. He consequential hondo. Up to now, ichiri kunetsesa. Prophet Makando about this day of Jesus. And manyanyo rumbiza men of God. And that is okay. Kuna mwari. Ndizvo. And then Prophet Magaya wakati this the year of divine upliftment. Zvikanzi but gorino kuchaita se kuchamanyiwa. Prophet Passion bavaitoya this the year of Shadash. But igore rekuita se rekungangowa. Maprofesi aya haasi ari kuda kunonangana pachinhu 1 here munyika yeZimbabwe. Chinhu 1 chakaita sechi. Chakaita sekungangurwa. Prophet Angel vachiita zvekuti vanhu vachasungwa pachaivo, vanhu vachapinda ma1 vamwe vachafa. And then Prophet Magaya vachiti kuchamanyiwa. On December 9th, zvese zviri kutaurwa zvese izvi, they gave a full prophecy from A to Z concerning zvese zviri kuitika, shift of power, people being arrested and all. Personally, handifunge kuti tinofanira kuisa theme yegore based on what is going to happen in the country. Tinofanira kuisa theme yegore based on what we want to see manifest. Zvakafanana nemwana, kuti magarisa musina kuita mwana. Handitika? Kana kuti manga mune nhamo stereki. Then mozvara mwana mobva mamuti nhamo inesu. You get the sense? Yeah. You are giving mwana zita because of the situation yamanga muri. Kana kuti zvanga zvichiitika.
Rather, I'll give you an example. Ndine mwana anonzi Star. What am I saying? Star nyenyedzi. Nyenyedzi. Ndiri kuprofita kuti this young man will become a star. Alright. And star kubva zvaatanga kuenda kuchikoro till now. Asitamboita number 2, angoita number 1. But anenge achiti theme vapiwa naMwari hanzi is different from a declaration. This is a prophecy, what God is speaking about this year. That's what I'm saying kuti inini personally, I don't believe kuti theme inofanira kunge iri zvichaitika. Theme inofanira kunge iri zviri kufanira kuti zviitike. What we want to put into existence. Because remember, prophecy inokwanisa kuoverridewa nemasacrifice. Andinoziva. When I say prophecy can be, ndinogona kuprofita kuti Zigo ndaona waita millionaire. Pobva paita umwe munhu anofamba kumba kwenyu enda kunganga usvika uzonzi Zigo taona aita millionaire. Bvisai mombe tikuitirei dare tivhure portal tibvute chipo ichocho. Asaita millionaire. Sinenge disruptwa. Saka prophecy can be overridden by sacrifice. Ko yekuti kana kuti Zigo ndaona wapinda mumatambudziko pamberi apo. Ini ndio mandatora chipo changu ndanochemera kunani? Kuna Mwari. Zvazvariveswa. Yes, prophecy can be overridden. Saka zvati muprofita anogona kupa chiprofita choramba kuti come to pass. Yes, chinogona kutomiswa chiprofita ichocho. Wait, mashandisa kuti chinogona kutomiswa. Chinogona kutomiswa chiprofita ichocho kana chinogona kuti kwachidi chisadziswe. So ndiri kuti ini ndinotenda kuti chiprofita chikauya chichiti muZimbabwe muchasafiwa gore rino. Anditika there are things that can be done kuti chiprofita ichocho chisabude seizvozvo. Ruben ari kukeswa nababa vake, but Moses anozoti Ruben ngararama. You get the sense? Saka tikati igore rekungangurwa. Anditika why should we sit back fold our hands kuti vanhu vangangurwe? Why can't we do something about it? Though prophecy anosiyana, kune pamwe pekuti Mwari vangokuratidza. You are not part of it. Hapana zvaunokwanisa kuzviita. But Mwari muziviro ndinomuita. Pese paanoita chinhu anosiya room yekuti vanhu vanegotiate naye kuti chinhu ichocho chisaitike. Ndosikuona kuti Sodom and Gomorrah, Abraham aitotry kunegotiate naMwari. Yes. Kuti ko Mwari pakasara vanhu 10, ko Mwari pakawanikwa vanhu 20, which means kuti God ndiye futi andoti mushoko raMwari, come let's reason together. Which means it is a God who's giving a leeway to reasoning. Ndikuona ndiye Zekaya akapiwa chiprofita. Akanzi mazuva ako wapadhuze put your house in order and he faced the war akanamata. Mwari pavadidza muprofita bvawamudzosa vakamuti have given you 15 more years. Asi Mwari paanochinja chiprofita oro paanoita turn back anohere kuzokuudza futi muprofita because mamaprofita edu zviprofita zvavo zvokuzongoenda wrong wotoshamisikawo but vachitoti vakaudzwa naMwari. Zvono two said vakaudzwa vanhu havana kuudzwa. Kana vakaudzwa kana Mwari akakuudza anohere kuzokuudza kuti ndachena. Anogona kuudzwa uya kuzokuudza vanhu anogona kuudza umwe munhu asiri iwewe. Zvakuenda nemaindi kuti munhu akaudzwa asiri iwewe akazokuudza munhu iye uchanzwa here. Kana kuti uchati aiwa ndinoudzwa chiina komanda. Tichakaura komanda vanhu vachipa zviprofita zvekunyeba vachizongoti Mwari akatichinja. Aiwa Mwari haasiri iye anochinja chiprofita. Munhu ndiye anofanira kunonegotiata naMwari, kunorizina naMwari kuti chiprofita ichocho chichinjwe. Because Mwari anomira pashoko rake. But pakaita vanhu vanozoenda kunochema kuna Mwari kuti Mwari apa tinokuvara. Then Mwari vanochinja their ways zvinozoitwa kuti zvinhu zvichinje. Hezekiah anopfugama otarisa kumadziro anoti God check my records. Which means kuti zvaaitira Mwari ndo zvakashanda setoken kana kuti securrency kuti mind yaMwari ichinje concerning issue yanga yataura. Nemuchenero wamakaita mumba manyasoita commander vamwe vati apostle anenge vakuti mupfekero makaita ndevaapostol modern pentecostal prophet. But dzimwe nguva munombopfeka futi marobhu ewhite maiti white kumirira peace, yellow yegold iri kumirira riches, and then red ndezvefight. Vanhu manje vanobva vasara vachaziva kuti komanda mupostori here kana kuti chii. Komanda muranda waMwari. Hatisi kuramba kuti komanda muranda waMwari, but muranda waMwari wenzira ipi? Ipapo manje vanhu vanofanira kunzwisisa kuti all these things zvavari kuti postori, pentecostal, these are just categories in a religion called Christianity. But above all there's what we call spirituality. Spirituality is above all that.
operation spirituality, the principles are almost similar and the same. All right. Whether in darkness or in light. Yes, principles are principles. Ndinotera Prophet Benedict zvachitaura about darkness, vachiti darkness light futi. It's a negative light. Ndosaka Jesu akati, if the darkness that is in you is actually light, how dark is your light? So amuti simba rinoshanda kwese. Muspiritual realm hamuna light, hamuna darkness, mune power. Categorization of light and darkness is within the realm of mortals. Redu isusu vanhu vanorarama. Tisi tinozoti iri light, iri ichi darkness. But mumweya mune power. So whoever has access to the spiritual can harness that power and use it within their standpoint. And unoziva here kuti Mwari havagari muchaedza. God does not stay in light. God doesn't need light. We need light. Light is for our own provision. Ndosaka uchiona kuti bhaibheri rako paunoriverenga haritange kutaura light, rinozotaura zvelight pakuitwa concerning zvine chekuita neearth, but pamberi paitaura zvedarkness. kwamurima. Saka unofanira kunzwisisa kuti God is not within that system. So another issue also, vanhu vanouya kwamuri komanda vachida kunamatira vanobhadhara. Yes, they pay. And nevanhu freely you have received, freely you should give. They are also free to go where they are free people. Aiwa, kuna Jesu kandokwa kanzi freely. Jesu ndiye aitaura. Yes, ndozisiya. Freely you were given. So freely give. Ndiriwa Jesu. That's not you freely. No, what was given freely? The gospel of God. God. That's why ndiri kuparidza freely. No one is paying to listen to my teachings. So chamunozobhadharisa my time. Time there, Mwari. No, time I say Mwari, God doesn't need time. God is not within time. God is not anywhere near time. You cannot put God and time together. Ndo calling in yakanyasira komanda. Yes. Komanda msimbomtizora. No. Listen. Inini ndine mhuri. I have a family. And I have bills to pay. Unzisa. Iwewe zigo. Kana uri teacher iwe. You are paid according to time you washanda. Yes. Unzisa. Haubhadharirwi knowledge yaunayo. No. You are paid time yawashandisa knowledge iyoyo. Right? Freely I was given the word, the grace, and to teach people. Yes. So I go on TikTok, I teach. But ukazoti iwe urura kuya kuzondiona inini na 10 iyo pamwe nachida kuenda kumsika. Yes. Kunoodha matomati zondichengete mhuri yangu. Which means the hour that I'm going to spend with you, I could have spent it making money. Right. You understand? I could have been in the straight as reproductive. Yes, panyama. You understand? Yeah. So I'm taking that time to focus it on you. So you pay. Right. Ko pakubhadhara apa vanhu vanenge vakuti tinenge takukwanisa kukwanisere kuonana nakomanda tese regardless of the level or stage of life yandiri, type income yandiri. Munhu wekubudiriro anokwanisa kuhere kuzoona komanda. Yes. Achitobatsirwa. Yes. Saka payment yanafanana ke. Payment haina kufanana. There is no fixed payment. If you ask people who know me, they will tell you. Kune munhu asina chandobhadhara ngowe. Kune munhu anobhadhara $10. Kune munhu anobhadhara $50. Kune munhu anobhadhara $300. Kune munhu anobhadhara $1,000. You understand? That's the first reason why. So first reason why people pay, they pay for my time. You get it? I should be all right. I'll give you an example. Ndinogona kutoenda no license as a therapist, which means kuti pauchauya ku therapy anditika marriage counseling yandinoitira vanhu mahara here, ndaide nchivachaja per hour. Child counseling yandoitira vanhu mahara, ndaide nchivachaja per hour. Are you getting the point? So the first reason vanhu yavanobhadharira is for my time, not for the anointing, not for the grace, for my time. Second reason yandinoita kuti vamwe vanhu vabhadhare, level of seriousness. Kune vanhu vasiri serious. Aiwa ndovaziva. Kune munhu wekuti arikuda ngowesta nguva. Vamwe totovati senda vhura muromo. Saka that level, the Bible says where your treasure is, that's where your heart is. Wazvo. Saka kutokomita iko kuya kunotondiudza futi level of seriousness yako yona. Ladies and gentlemen, nyaya iyi ndofunga very very clear. Muna need yekunyora comment section muchitaura kuti tisiyo kuti zvinofamba sei. It's now very very
Yeah, they clear. pay, and the more people complain about the price, the higher it goes. Yeah. Maviews enyu nhau dzevarume vanoisana kusim 2 uri vakadzi vanenge vachingoita zvinhu zvavo pamwe chete munoiona senye yakadaro First of all, as a man of God, a commander. first of all, unofanira kunzwisisa chinonzi nature. Handiti? Whenever people decide to go against nature, there are consequences. Right? I want to clarify this so that people understand it. There are only 3 genders on the planet. Quoted on Google. No, on the planet there are 3 genders. We are. have a male gender. Yes, We this have one. a man, right? A male gender is a masculine body with a penis and testicles, right? A female gender, and it's a feminine body with breasts and a vagina. Then we have the 3rd gender, which is medically created, what we call transgender. All right. Atatelishaso wekuti aenda kusurgery akanobviswa the genitalia of a man akaiswa yemukadzi. Ndoyo yopedzisira yekuti unototambwa nevebhodhi yako. Right. Your sexual preference doesn't make it a gender. All right. So if you are sexually attracted to other men, it doesn't mean you are now a woman. A woman. No, you are still a man. All right. What's the difference between a gay man and a straight man? Sexual preference. Not kuti vane body composition is different. No, tikavamisa vese apa they are the same. Saka first of all, they should not confuse their gender because of their sexuality. Right? Number 2, being gay, and it's a choice. Choice. Yes, it's a choice. You choose. All the time or sometimes? All the time, it's a choice. Ipo vantu pamunorasana naProphet Makandiwa. Hanzi naProphet Makandiwa, it's a biological thing. Zvokuti unenge uine mahormones akawandisa kudarika mamwe and what. Saka hanzi, before you just address it as either a mental or a spiritual problem which needs us to cast out demons, you should take those people to the doctor who will diagnose them probably and bring them back to normal. Okay. Let's go to science. Hormones affect your physical composition. And they affect your body. They don't affect your mental state. Kunotorini kana chiti isusu mahormones, tiri kuti isusu unogona kutoita nyashi kana mahips, hausitomboona uri mane mahips. Ekutoti anotoita mahips ekutoita kunge mukadzi zvokuti anatofamba apo. Anotoita mahips. Just like kuti kune vakadzi vane ndebvu. That's hormonal imbalance. Right. So the imbalance of hormones manifests on the body physicality. It doesn't manifest in the mindset. Asi vakadzi vane ndebvu boya. Kunyepa kwake master. That is okay. Saka uri kuona here kuti iwewe tiri kuti isusu kana mahormones ako echikadzi pamwe akawandisa in your system, they don't make you behave like a lady. They make you have features like a lady. They don't make you say, Muri say no. That's your own choice. So homosexuality has nothing to do with hormones. It has everything to do with how you think, your mindset. So it's one of two. It's either it's your personal choice or you are oppressed by a certain spirit. But here's where people should understand the danger yeungochani. Chinoita kuti ungochani usadiwa na Mwari. Mwari hana basa ne-act kuisa msimu whatever. Ane basa nema-consequences. Imagine iwewe kuti muno muZimbabwe vakadzi vese varimo voita ngochani, varume vese varimo voita ngochani. 50 years from now muZimbabwe munosara mane vanhu vangani? Munosara mane vaNigerian. Vozanopinda vosvika votanga kutsvaga mabhebi chaiwo havaite zveungochani. Bira izvozvo. Tiri kupa example kuti if people saka zvazvinoreva logically ninge murutaura ndikuibata anga was just trying to be kuti there won't be procreating. It's actually a tool against
procreation. Yes, that's the reason why Mwari vasingade ungochana. Because Mwari vanoti zvararai muwande, imi muri kuti ngatisazvaranai. So it should not be justified or kusara paine option okay kuti maybe what zvokutaurwa kuti Prophet Makandoaro kuti ukaona munhu ari ngochani, it's not obvious that it's either someone who has been perverted by environment or kuti munhu ane demoni, and it might be kuti mumiri make mutori nemahormones. No, that one I explained it, and anyone who understands science can rule that out. The only conclusion we can make is a choice. I'll give you an example. I have a church in South Africa. I allow to work church on one condition. If you have male features, we have a dress code. We don't allow you to come dressed like a lady. We all have the same room, regardless of your sexual preference. Same cards. Because we don't want to confuse the small kids. But your sexual preference is none of our business. And your sexual preference is none of our business. Zvema hormones anza zviko. Ndo Commander Ibrahim vatinawo panapa tichimbonzwa kuti zvakamira sei. Commander, you've been posting quite a lot of things as usual on your TikTok account. Ndawana ndimi one of the few men of God vanongoposta zvinhu zvavo paTikTok wakakula down. Iri kunangidza TikTok. No, TikTok, it's a good platform. Manya midere mjimbosangana one ma-age oro tuma beautiful lady tunozokubisa pana Mwari. Kusangana nemukadzi akanaka womonyengana mudanana azvisimosva pana Mwari. Azvibvisi pana Mwari izvozvo. Ndoka fornication yacho. It's not fornication. Adultery. It's not adultery. What is it? Adultery is when you go to someone mukadzi wako asingazivi. Kana mukadzi wangu achiziva kuti uyu ava ndimaini. Saka akadzi wenyu anotozviziva here tomboti zviri kuitika. Mukadzi wenyu anenge achitozviziva. Pamwe anoziva pamwe asizi. Saka muri wa. Ende futi anamboti pane zviri kuitika. Muri varume chaivo, muri varume. You gave a prophecy on the 2nd of February concerning fuel prices, if I'm correct. Yes. What was the prophecy about for those ones? No, I told people kuti ndaona fuel yakwira. There was like an outcry because the fuel yanga yadi yakwira. Kuti yanga yakwidzwa chicha chaitika asingazivi. I just saw kuti fuel yanga yakwira. Ndakaona fuel yakwira ma filling station achiratidza fuel yadi yakwira. Yanga iriko fuel kuti yaishota. No, it was there, but the price had went up. So the purpose of the prophecy was just to tell one ndaona fuel yakwira. Yes, I told people that I'm seeing fuel ichakwira. Apana request for them to pray about it. No. It's one of those things zvanaitaura kuti unongoratidzwa. Wongonzwa ndaona yakwira. Ndaona fuel yadi. Alright. Then the prophecy, when is it going to be fulfilled? I think zvatotanga. Fuel yatanga kwira. I think fuel yatanga kwira. Now I have an understanding yekuti because of what's going on kunana Iran nene fuel yakudi yakwira. So I saw someone yesterday on my TikTok achitanzi, this is not a prophecy, this was just current affairs. I made this prophecy too. Vanhu vanga vasati vakuziva zvichaitika kuIran. You understand? Of which inini zvangu I don't give prophecy kuti it's rare kundoona nchiti ndoita clip iri kubatadza ndakamboprofita chakati kati no, we have given prophecies akawanda. Prophecy inodirectwa to certain people who follow us. Vainzwa vakaita hit to it, that's it. Vamwe isaonana basi. Ladies and gentlemen, hondo yamuri kuona iri kuitika kuna Iran, Qatar, Abu Dhabi nachi ndo vanonzi varidzi oil. So obviously fuel inotokwira. So you actually saw this a month before. Yes. And you know there was no sign yekuti zvikuitika kuDubai zvichaitika. No, there was no sign. And we didn't even think kuti nyika dzakatenderedza dziya even patakanzwa Trump achiti is going to attack Iran. Takangoti it's another Afghanistan in America zvakadaro. But maningi abhombwa acho zviri kuitika zvine chirevo here munyika yemweya. Kana kuti Trump arongokura musoro nemairanians arongokurawo musoro. I wouldn't want to comment much on issues dzakaita saidzodzi directly. But I will just say kuti chese chinoitika because panenge pane shift mumweya inenge ichiitika. Mwari ndiye anosarudza vatungamiri. Yes.
but ukaona mutungamiri Mwari abvisa ruoko rwake pamutungamiri sezviri kuitika kune dzimwe nyika dzatiri kuona, it means kuti panenge paitika era somewhere somehow. Saka Mwari vanenge vane correction yavanenge vachida kuti kuita, though it might not make sense to a lot of people kuti ako Mwari vanogoda kucorrecta sei vanhu vachinzi vabhombiwa kana kuti you see, but yeah, I believe there is a reason for that. One of those things. And then you've got another video where you were talking about salt for cleansing. Started about salt na tumotera na ma objects. Okay. Ma objects adzoka kamunamatira vanhu. Which specific object? Salt, towels, handkerchiefs, anointing oil. Zvinhu zvinoonekwa zvakasviba. Kunzi hanzi unofanira ngoti in the name of Jesus. Muona imini? Hanzi unofanira ngoti in the name of Jesus. There shouldn't be any other medium yatoshandisa. Hausakaudzwa naMarufu here nyaya. No, zvinhu zvekuti even ndiri kuZayoja ndichikura, we were discouraged from using any type of media. Kone mati ndakaudzwa naMarufu. Because pfungwa dzakadaro dzowanzwa naMarufu. Ipfungwa here kana kuti ndoma teaching ndoma doctrine akutopushwa mumachechi. Evafundisi vasina power. Ndovana kutaura izvozvo. Jesu anofira pasi okanya madhaka oisa maziso ebofu. Angodi ngori namatira. Paul anoti every handkerchief and apron. And the Bible says every handkerchief and apron that touched Paul's body went and healed the sick and cast out demons. Vanhu vanotora varwere vavo vaisa ku right side kwanga kune zuva kuti Peter paidarika mumvuri wake Peter ukadarika nepamusoro pevanhu ivavo vaipora. You understand? From Genesis to Revelation, kana uchiverenga zvakanaka uchaona kuti paingoshandiswa different objects. Vanhu anoendwa neoil, namani akanonyikwa mumvura. So for someone to say aiwa izvi zviri wrong, unofanira kungoti nezita raJesu. For me mentality ikako ndozvamuri kuti zvinotichwa nemafundisi asinati zvima statement zvanaMarufu. Ladies and gentlemen, Evangelist Marufu vapinda pahotspot. So tell us about salt in particular. Tichifamba nema objects yaya muri kupusha. Okay. Let's start with salt for cleansing. What is it? Ingori salt, sea salt yatakanamatira that you bath with to cleanse yourself. To people cleanse carry yourself of what? Of negative energies. Kune munhu wekuti ukawirirana naye nhasi zigo zvinhu zvako zvodhakwa. Kune munhu wekuti ukarara naye nhasi zvinhu zvako zvinodi zvinodhakwa. Kune nzvimbo yekuti ukasvika pairi izvozvo things won't move well for you. Saka it should be a routine kuvanhu kuti once in a while you cleanse yourself, you cleanse paunogara. You understand? Saka isalt yatitongonamatira for favor, for grace. There is a specific way I prepare, including my perfumes and the likes, so that you cleanse yourself. Kuti favor ingogara iri pauri munyama ubve. Ingogara iri pauri. Yes. And then pabada salt yerunyoka. So salt yerunyoka, I just wrote it on TikTok just for traction. Vanhu vobva runyoka vanoziva. Yeah. Vanongonzwa kuita kuti runyoka vobva vafunga kuti understand kuti runyoka chii but vasingazose ndanombotengera parunyoka. All right. Chinonzi runyoka is just a term yakashandiswa nevashona because of mugadziriro waitwa marecipe wao. Right. So rega ndikupe matypes so that vanhu vanzwisise. Kune runyoka runonzi rwechiva. Chiva unochiziva pafada. Kapafada yangitange ishi. Kakakuruma so kanoramba kakabata pamwe pacho zvokuti mazino anogona kugurikira. Ndo runyoka ndo saka paitorwa kapafada kaya korawa pane zvaitorwa pakare zvosanganiswa zvinosanganiswa. Handitika. So there were two options. The first option raive kuti unoenda pamuti une mhanda so handiti ukautsemura nepakati kudai so unenge watora cloth pamwe yemukadzi wako yemukati kana kuti yemurume wako yemukati yosanganiswa nemishonga inenge wagadziriswa kushandiswa chiva. Handitika. Saka waibva wanotsemura miti yayo woisa pakati paipo worega muti wobva wanamirana so wobata. Handitika. Kana kuti waitora okapi 3 star. Handitika. Woisa chidhende chacho mukati. Then wait by trickery wobva waita kuti mukadzi wako afare okapi iyoyo. So whoever anozorara nemunhu wako iwe vainamirana. Ndo runyoka rwainzi runyoka
rwechiva. Then kune runyoka handizoti inonzi chine shona, black mamba, runyoka rwemhungu, rwerovambira. black mamba haisi rovambira, haisi mhungu, rovambira ikobra. handisi meno tichakorektwa mucomment section. Alright, ye black ndo mhungu, black mamba mhungu. Iwe uchingozva kuti black mamba. Alright. Iri very poisonous. Irworwo ndo rwaizowanzonzi nevanhu akarwa nerukava, because rwaigadzirwa zvekuti ukarara nemukadzi wemunhu iwe waitanga kurwara. Andozvona. That's another type yerunyoka. Saka rune matype akasiyana. Kundebele kune inonzi isicito. Yeah, isicito it's like a case inotogadzirwa kuti iwe ukarara nemurume wemunhu kana mukadzi wemunhu unotanga kungobuda kana mamazipundu body yako yese. Anenge achinoita mapimpu but achita urwa achidii zvokuti yes. Wazvona. Saka ndaitaura nyaya yekuti pane trend isiriyo maHarare yekuti vakadzi vevanhu vakanyanya nevarume vevanhu vakanyanya vachikulazana akawandisa, mabranch awandisa. So I then said I'm going to pray for salt yandichanamatira handitika kana wakaroorwa iwewe unouya utora salt iyoyo wonowachisa mabhokisi emurume wako. Ukawachisa mabhokisi emurume wako, murume wako munhu waachanorara naye asiri iwewe achatanga kuvaviwa. Anotanga kuvaviwa kunhengo yake ukusvika serious. Ende zvinhu zvandiri kutaura izvi kunotori nevanhu izvozvi vari kutofesa problem yekuvaviwa iyoyo. Havana havokugadzirwa neni but chinhu chagara changa chitongoitika. So here's the thing, munhu akavaviwa akanotsvaga help pamuona madhirobha apora akandoenda kwasekuru obva apora handiti akarara futi nemunhu iyeye anovaviwa futi. So this is the salt that we are going to be distributing musi wa7 kuservice. Then varume vanozoti no ndakati nini, varume ndine sipo yanichavapa yekuti vagezese bhodhi yavo. Vakageza bhodhi yavo panorora nemadzimai avo, pane energy inoenda pamudzimai wake. Mudzimai wake akazonogumwa muviri wake neumwe murume asiri murume wake, murume iyeye anotanga kuita skin inenge hove, so kunge munhu arohwa neeczema. Zvinhu zvandiri kutaura zvinokuda kuita kunge majokes but zviri handisi kutaura zvinhu zvandiri kutraya. We have done this before but tanga tisina ngozviita chete publicly. Yes. Ladies and gentlemen, ndivo Commander Ibrahim vachitiudza about masouls, vachitiudza futi about nhau ye-cleansing, nhau yerudo, nhau yerunyoka. Also, I remember one of my interviews yekutanga takaita taitaura about wine for medicinal use, spiritual. Muchiri kuishandisa wine? Yes. Vari kuona izvezvi, vari kuona kekutanga, they want to know how you use it. Okay, let's say iwewe uri problem blood mako kukubata musoro is not enough. Tinokunamatira wine because wine ndo iri kurepresenta the blood of Christ. So when you take that wine inonocorrecta the error that is in your blood. So wine inoshandiswa mostly for healing when someone is not feeling okay. Handidi kumenshina mazita ezvirwere but usually we use wine for healing. Command, satanga nemboku tichipedza tira kukongratulatai muri kutrenda, muri kupisa, hatipedze 2 or 3 weeks musina video yenyu kutrenda. Vanhu vanotasa men of God kana akupisa zvaari kuita izvezvi. The next thing you should find a popular, charismatic and quite rich spiritual father. Mimi muchine venyu vekukwekwe kana tsukangani. It's Gwero. Vekugwero. Yes, Prophet Farai Chawaja. Yes. Is not that popular. Of course, pakuva rich handizive, asi is not that rich as well. It's not that rich, yes. Nei muri kufamba nema spiritual father akadaro anokusimudzira chikuendesa ikupi. Chinonzi spiritual father, it's a man that prays for you. It's a man that counsels you when you need counsel. It's a man that rebukes you when you need rebuking. Munhu anokutsuva. Munhu waone access naye neane access newe. You understand? Yes. Munhu wekuti akanzwisisa zviri pauri iwe usati wakuzvinzwisisa. Saka you don't choose a father.
it's like a father chooses you. Saka era iri kuti vana vakomana vakawanda ndeyekuti ndiroita mwana waUbed because prophet Ubed vane zvimari vane access kuna president nini vobva. So you realize kuti kune vanhu vakawanda vari kutoabusa mafathers acho in the name yekuti ndiri son. Why? Because iye pachake haana capacity. Saka akanzi ari kuwirirana mwana waUbed kana kuti mwana waprofet Makandiwa zvinobva zvaita kunge zvaane zviweight, but iye pachake asina capacity. So it's because of kuti ndisvike panapa, it's the counsel of that man, it's the prayers of that man, it's the wisdom of that man. Saka for me it will be foolishness kuti ndobva ndanzi nini no ndabva kuna prophet Chawadya ndakuenda kuna prophet Ningi. Izvozvo zvinokuratidza kuti you are a confused cockroach, hautonzwisise zvinhu zvemweya. Because from a father, what you should specifically focus on is not the materials, but the spiritual aspect of it. Though I have mentors, ndinotomentiwa na prophet Ed Branson. Wow. Yeah. I didn't know. Yeah, ndinotomentiwa na prophet Ed Branson from way back. Yeah. Mumwe wenyu, a fellow prophet or a fellow man of God, Prophet Magaya, yes, is in courts almost every week for the reasons that are known to everyone. Yes. But whether he is guilty or not, we don't know. Court but at the moment, is very innocent until proven guilty. Okay. Name a man of God to Surgona Mcheza Humbongo, Pauka Arms of Solidarity, Kanambo, Kone Mshirats and Mafisiti Mambona Matonao, or you have done something out of the norm, you go that is Roguti, Sema Christ, Sema man of God. When one of us is, because I would think that even Yangosh Ganzi, Magabatash Ba, Bible not allowed if a brother is overtaken in transgression. Mimi maturity, Mufana restore to why it is Rukuona, shooting him what Hangache, Ajadzangache. Why? Okay. It's in three parts. The first part is jealous. There are men of God, Varukuto today, Prophet Magaya Vanyua, Vasinga vafarire vasingavadi. Vanofunga kuti ivo kana prophet Magaya vakanzi vasungwa, vanhu vari kuchechi kwaprophet Magaya pamwe vacho vauya kuchechi dzavo. That's not it, that's just an error. So avo takagara tavarula out. The second aspect ndeyekuti tiri kutovanamatira, tinotomira navo, but kune chinhu chinonzi protocol, order and rank. Right? A level rina prophet Magaya in terms of ministry, he is one of the big guys in Zimbabwe. Saka pamwe pacho zvinoita kunge zvisingameki sense kuti munhu anenge ari kuzasi sakomanda ndobva ndati inini ndiri kuenda kunonamatira prophet Magaya problem yavo. Yeah. Rather ndinogona kunamata ndiri kwandiri ikoko ngoti no, God be with your servant. We are not there to judge. Yes. Right? Then the third part, to those vanokwanisa kunge vane ability iyoyo yekuvanamatira kana kudii, handizozivi hangu kuti why vasingazviite whatever, but ndinofunga pamwe kuti it's just being coward, ungori ugwara. Plus I was in South Africa recently with Apostle James, is Nigerian, and Apostle Obasi and Apostle Authority. Right. Yeah, they are my good brothers from Nigeria. They taught me something. You don't rise alone. That's why you see in the Christendom, the most prominent and popular ministers mostly are from Nigeria, God. Yeah. Why? Because those guys are very united. I don't know what happened to us as Zimbabweans, but tine rumwe ruvengo rwatinawo towards each other, not just in church, but in general. Mukunyanya kuti uyendewa Apollos, uyendewa hatingofariri kuti umwe munhu aonekwa achinzi ari kusumuka. Ingori bad nature atinayo in our country, inofana kutocorrectwa nekugadzirisa. Mashoko enyu ekupedzisira komanda. Mashoko angu ekupedzisira musi wa7 March on a Saturday 11 a.m. we are having an oil and salt service. Okay. Yetcliff. Yes, by Yetcliff, opposite Yetcliff High, a blue tent behind my shops. And oil and what? Oil and salt service. Since mambotara nayo kuti imimi munombobhadharisa vanhu time yenyu. Yes. Musi Sunday vanhu pavanouya kuchechi vanobhadharira kuuya kuchechi?
no, vanhu havabhadhari kuuya kuchurch, it's free. We will be anointing people with the oil of favor. We have been preparing this oil. It's now close to 2 years. Prepare oil. It's now time yekuiburitsa. Kutogadzira. Yes, you remember when you came ku old, there were bowls. Yes, those bowls angani oil. So we've been praying with it. Inotogadzirwa. Oil zviya zvekunzi oil inongotorwa iswa muzvigubhu inonzi oil. Those are jokes. Oil inotogadzirwa. So we'll be anointing people with that oil. Haisi kutengeswa. Free. Haisi kupiwa munhu. Unongo anoindwa wodzokera. It's for favor. Haisi kutengeswa, haisi kupiwa munhu. Kungo anoitwa wodzokera. Unongo anoindwa wodzokera. Favor. It's for favor. If you're in business, in whatever you do, zvauri kushuvira kuti zvipawe nefavor, you should come worship with us on Saturday. Ladies and gentlemen, this is Commander Ibrahim. This is a man of many controversial teachings, but kana vanhu muchipikisana nazvo munongona kutarisa mubhaibheri munonzwa kuti ndizvo here kana ndizvo, be like vaive vanga vari vepabheria vainoenda unoita sei unotarisa, kwete kungoramba. Ndine mwedhira ndiri kukaurisa navo vanhu mazuva ano zvinonzi sacred cow. So vamwe vari kuiva but adziko, you're trying to say secret cow. Vamwe vachiedza kuti chi sacred cow. Masacred cow ndo anobatwa nakomanda. Zvaya zvamunoti aiwa izvi hatibate izvi, izvozvo ndo zvavanosvika vaita sei vachibata. Thank you, Command. No, it's a pleasure. It's always a pleasure. And with that, wasn't Prophet Passion. Prophet Passion and na Commander Ibrahim ndikukwadzisei. Also, for those who don't know, Commander Ibrahim is also a partner for the platform anyway. A lot of people, you would just think with my men of God, anongo mirror up your mari. They also partner with us. So actually, studio we might not show you each ndochavaita, but they angariimba patorone ningiraone mabricks ravaisa, and with that we are out. Never assume that you are the best. You are lying to yourself. Don't criticize that man of God because he doesn't preach about that and you preach about that and that one doesn't preach. No. Different messengers are given different messages. There is no perfect church. There is no perfect ministry. You will never find it. Move around. The day you find it, you let me know. That I finally found that perfect church. I found it. I still perfect. It's not perfect anymore. There's no church like that. So stop looking for a perfect church. Where are there no problems? Could be. Where? It's not a problem.